vanotiona kunzi vanoti murume nemukadzi, but chokwadi chiripo ndechekuti ndakatozvigamuchira kuti ndatongogara setsvimborume nokuti handikwanise kuramba ichimanikidza munhu akakwara. Hanzvadzi dzangu dzanga asingaite zvekunwa doro akunwa doro. Ineno wacho ndinotombosvika pakutovhiringika ndidi kunyepa to the extent yekuti ndakutombonwawo kureleasa stress yeyi. Zvinhu zvangu zvese zvaparara zvaenda pasi. Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mungu. Nhasi uno paThe Village tiri kuSalimugabe Heights uko kwatauya kuzoona mhuri yekwanyama dzawo. Mai vakadhumwa nemota. Murume pakuedza kubatsira mudzimai iye akabva adhumwawo neview mirror asi haana kuona kuti akuvara ipapo. Mukufamba kwenguva akazoona kuti accident yamusiyawo akuvara. Kutaura kuno mai varere panhoo. Vakuru vakataura kuti nhoo hairere munhu. Iko zvino izvi chekudya chaicho mumba hamuna, upenyu hwachinja. Ngatinzwei mama vachitaura. Mama makadini? Nani makasimbere mama? Tiripo yedu. Tikuona kuri kutonhora hako asi makabva mafuga nemagumbeze chii chiri kunetsa? Ure ndikupindwa nechando. Ndakadhumwa nemurungu nemotikari. 2023 sorry. 2023. Yes. Aha. Tuta nyaya ye 3 years. Chokwadi. Dzapfuura. Saka ndadhumwa nemotikari kudaro ndakangoti Mwari vakanga vandiropafadza ndaitawo zvigai zvangu. Saka ndaibva notenga zvinhu zvevashandi vangu vandakanga ndinavo nemabhaketi angu. Saka ndakamira paborodhi police. Chilidi chebhaketi yangu bva chaita senge chadonhera pasi. Pasaidi padhuze nepana ndiri. Ndada kuti ndinotora chivharo chaichi ndakatochitora mva ndakoisa pamusoro pebhasi paBengreen. Chinoda kuti nditendeuke kudai also motikari yakanobuda murodhi chiya chinondirova. Ndichinotenderera ndakazoona murume wangu andigama. Zvichira kuti muri kuti imi makanga muri kunze kwemugwagwa. Chokwadi. Mota iyi ichibva yabuda mumugwagwa ikauya ikakurovai. Chokwadi. Marohwa kudaro ipapo makabva matotakura kuenda kuchipatara ino? Handina kutakura. Motikari yakambva yakamira dzinenge 3 minutes. Yamira dzinenge 3 minutes. Baba vakaramba vakandibata vakadai also. Yakambva yasumuka mbva aenda murungu yoyo. Aenda kudaro ndakambva ndarara panzvimbo nofunga 15 minutes. Mote ndakazonzwa mavhenda akudetsera kuti yadzoka. Baba ndopa vakamva vatora gas tank vachimva kuda kumhanya upolisi. Ndopa ndakanoti kuna vanhu vangu varipo ndikati baba vari kumhanya negas tank vateerei vanenge vabatikana nezvaitwa nemurungu uyu. Ndopa vakateerwa kupolice station. Gas tank ravanga vatora nderei? Ranga riri mushandi wepachigayo rokuti azobikira. Ivo pavakabva pandiri nakanditi ndoda kunorova motikari yake negas tank. Chivandati aiwa imi musapare imwe mhosva. Imi endai muno mapurisa vaite basa ravo. Zvandakataura vamwe vanhu vateera ipapo. Samurungu uya akazodzoka. Saka ivo vanoti vachibva pana ndiri paipa vachimhanyira murungu uya ivo vakanosvika vakanopinda mukamba. Vapinda mukamba vakagara 20 minutes. Murungu uya anga asvika papolisi haana kupinda mukamba. Ava ndopa vakazobuda, murume wangu ndopa akazobuda mukamba mva anongedzera motikari kune mupurisa. Mupurisa mva apinda mumotikari mamu nemurungu uye. Mupurisa akazorovawo 20 minutes. Paakarova 20 minutes paakabuda paakazoya nemurungu uya mupurisa akasvika kutora statement murungu. Saka nguva yese imi makangorara pasaidi pemugwagwa? Nguva yese ndakadhumwa na 2 o'clock. Ndakazobva ndofunga kuma 4:30. Ndakuita internal bleeding. Hapana vanhu vakafunga kukudedzerai ambulance kana kuti mutakurwe kunyange nemwe motikari kuti mumhanyiswe kuchipatara? Vanhu vaitrai kutsvaga murume wangu aiti akamhanya odzoka. Mahwindi aya vaitopinda vakabata zvitumbu vatwawo mupolisi vachipopotera mupurisa iyeye asi vanga vasinganzwisisi. Mupurisa wacho anga asinganzwisisi. Saka makazotakurwa apa mubva maendeswa kuchipatara? Murume wangu ndiye akazotsvaga motikari. Asati atsvaga motikari vanoti murungu ndiye akambva atorwa statement. Murume wangu mbavhunza akati ko muri kutora statement murungu sei? Ini ndatanga kusvika pano papolisi kanzi kunokwa kutraffic hakuna basa tinotanga chero. Saka murungu yatorwa statement akambva anzi chienda kumba. Anzi chienda zvikanzi nemurume wangu muri kuti ndiri musivhiri ndiri munhingirina here?
ndingoriwo munhuwo here wekuti munondisiya munoti handizive here kuti mutemo unofambiswa sei, kuti motikari yapara mhosva idzokere iende. Inini munhu handimuzive, nhamba dzefoni futi dzemunhu handimuzive, saka muda kuti motikari iende kupi. Ndisina mupurisa ndopakamva ati motikari yenyu haichaenda, handei pasini, ndopavakazoya pasini. Vasvika pasini ndandakarara pasini, vanhu vakatanga vaida kuti vaida urowa murungu uyo. Ndopaakabvunzwa nevanhu kuti iwewe zvausiri kuti sori kune munhu wawadhuma sei nemotikari, murungu uya ndopaakamva anditi sori. Mupurisa mva andibvunza kuti mama chii chiri kunetsa, vanangomuti chesti yangu, vangoti torei munhu muende naye kuchipatara. Ndakarara ipapo vanhu vaitodedzera vachiti maka apa ndopadhumirwa munhu. Mupurisa akaramba zvese, haana chaakaita, akaramba zvese. Vamwe vakati titorei mastatement, mupurisa akaramba. Ini ndikati nditorei mastatement, mupurisa akaramba. Zvichireva kuti matara kuti mimi baba ndo akazokutsvagirai motikari yekuti muendeswe kuchipatara. Uyu akanga akudhumai haana chaakaita. Ichokwadi, haana chaakaita. Mupurisa haana kuenda nemi kuchipatara. Mupurisa haana kuenda neni kuchipatara. Tinoziva kuti mutemo muno muZimbabwe unoti munhu kana wadhuma munhu unofanira kumira panzvimbo ipapo wotsvaga kuti ungabatsire sei kuti munhu ave anobatsirika waunenge wadhuma. Zvese izvozvo hazvina kuitwa. Ichokwadi. Masvika kuchipatara makagara kwenguva yakareba zvakadii uye makanzi makakuvara sei? Ndagara kuchipatara, ndakasvika kuchipatara madararama ndanzi nditwe test yainzi 400 something, achaziva hangu kuti inonzi chii. Ndanzi nditwe test ye 400 something, vandanzi munotora ambulance muparenya atwa moenda nayo, amubude musina ambulance nekuti mapohwa mubhedha. Saka isusu takashaya mari yeambulance, chibva tazotora motikari yabamudiki vangu ndo vakauya vakanditora. Tikaenda kuKG6 kunove ndokwatikaenda tatisina mari yesikano yacho ye400 something yaidiwa. Taenda kuKG6 takatanga kufonerwa nemurume wemukadzi murungu akanga andidhuma. Akatifonera muri kupi tikamuti tiri kuKG6. Svika motikari yazouya paKG6 yemurungu wachona murume iye. Asvika ipapo ndo pakatanga kunesana nababa achibvunza kuti tinoda kuziva kuti munhu akadhumwa nemotikari akareba ureba hwakaita sei, ende munhu akadhumwa nemotikari akadhumwa anga asiri kunze kwerodhi, anga ari mukati merodhi. Vaingova nemastatement avaitaura vaita senge vanotishungurudza varungu vacho ivavo, iye murungu wacho iye. Zvichireva kuti mimi makatarisa muri kuona kunge madhumwa munhu akanga akudhumai haana kukupai rubatsiro rwamaitarisira. Haana kutipa rubatsiro rwataitarisira, asi tiri ipapa akazobvisa $100. Inove $100 iyoyo kuti taamukoti akataura kuti zvoni isusu taitsvaga mari kwavari. Kana ndida kuvasungisa ndogona kuvasungisa nekuti vaitotsvaga mari kwavari. Iye ari akatipa $100 ega. Matara nyaya yekuenda kukoti. Nyaya yakazoenda kukoti rini zvaita sei? Nofunga ndakagara neChubewet 2 months ndiri pano Pamba. Ndagara neChubewet ndiri pano Pamba. Takazomanikidzira kuti tiende kukoti nenyaya yekuti ndairapwa paidiwa mari. Tikati handei kukota. Zuva ratikasvika kukoti isusu takasvika tikagara pamusi wekoti. Tagara pamusi wekoti hatina munhu ataiziva pakoti. Takaona kwakabuda mukadzi akanga ane nhumbu mukoti. Mbasvika mva afonera aive ndiye aiuya nemadhoketi edu. Murume wangu akamba atora foni nhamba dzaidzi mva apa mukadzi uya anga ane nhumbu. Apa mukadzi uya anga ane nhumbu akamba asuduruka patanga tiri pai. Vaenda samwe mva kufona. Apedza kufona akazoita senge adzoka futi nepatanga tiri. Patikaziva kuti tauya hedu kukota asi nyaya yedu yakatoita sei yakatopera kudhara. Sei muri kudaro? Muri kunyunyuta here nemafambisiro akaitwa nyaya yenyu kukoti? Ichokwadi tiri kunyunyuta zvakanyanyisa. Because kukoti patakanga tiri kukoti kusanganisira takada kuburitsa umbowo hwedu, tine maspeed marks, tine zvese, hatina chatisina. Zvese pipi akaramba kutambira maumbowo hwedu. Patikada kunoburitsa kuchida kumupa akati munoburitsira mukoti. Baba vakada kutisaya kuda kuti vaburitsire mukoti umbowo hwawo. Jaji akati pidigurai mapepa enyu mumaratidze pasi, musaburitse umbowo hwenyu mukoti. Saka hatina kuzoburitsa umbowo hwachona. Makambotsvaga here rubatsiro zvichida kune vanoziva mutemo kuti zvaifanira kunge zvakafambiswa sei? Takanzi tifile fomu mapepa atinonyora tichinovisa kumapipi. Takaendesa, tina reprayer, takapindurwa. Iye zvino izvi upenyu hwenyu huri kufamba sei
kunyanya takatarisa netsaona yamakasangana nayo. Ezvineso upenyu hwangu uri kurwadza, vana havasi kuenda kuchikoro, inini kurapwa kwacho kuri kunetsa, kuti ndidye kudya kwachona kunonetsa. Kubva 2023 ndinodya nemapiritsi, ndinokotsera nemapiritsi, ndinongona mapeni chaiwo haanyarare, anenge achingoramba achingorwadza achinyaradzwa nemapiritsi. Mapiritsi achona ndaakusvika pandinomashaya futi ekuti ndidye kuti mapeni achona aite mashoma. Saka ndinokumbira kuti mhuri yeZimbabwe dai mandibatsirawo wedway. Zvinhu zvangu zvese zvaparara, ndanga ndiri munhu anga akarongeka, asi ezvinesu handisisina chandinacho, zvinhu zvangu zvese zvaparara. Ndaizvishandira nemaoko angu aya, ndichitraya kuti zvinhu zvangu chivandudza upenyu hwevana vangu, asi kubva ipapo zvinhu zvangu zvese zvandiomera. Mune vana vangani? Ndine vana 6. Vari kuenda kuchikoro pa6 papo vangani? Vari kuenda kuchikoro 3 ndo vanofanira kunge vari kuenda kuchikoro. 1 wachona ari panze apa hasi kuenda kuchikoro. Tashaya mari yekuti timuendese kuchikoro, akanyora form 4 kuti titore mari dzawo form 4 tabva tatadza kumatora nekuti anga ane chikoro cheterm 1. Vamwe wachona grade 6 negrade 1 vanoendawo kuchikoro apo neapo. Kana vasina kudzingwawo kuchikoro vanogara kuchikoro, vanodzidza mugavhimende. Kana vakadzingwawo vakaitawo mazuva achidzingwa vanogarawo pamba vachingodaro. Kana vakabudirirawo kunyorawo testi nhasi anenge abudirira, kana mangwana akasabudirirawo ndizvozvo anenge adzingwawo. Ndo upenyu hwatiri kurarama izvinezvi. Zvese izvi muri kutaura kuti matambudziko ese aya auya nekuda kwekutsikwa kwamakaitwa nemotikari? Ichokwadi, matambudziko ese aya auya nekuda kwekutsikwa nemotikari, nekuti ndaive ndiri mukadzi anozvishandira. Murume wangu anga ari munhu anozvishandira, asi nekuda kwetsaona iyi murume wangu akakuvarawo spinal cord, ari kunzi waitwa operation, wanotofamba nechimudhondoro. Inini wachona kuda kuti ndiwaridze mubhedha chaiwo, ndinodikitira ndigotota ndigotanga kufemereka kuti asange ni munhu ari kuzarirwa. Ndiri kunzi kuchipatara nachiremba ndakaita stroke, ndo yandakaita. Saka stroke iyoyo ana chiremba vakati emergency, inorapwa emergency nekuti hatizivi kuti ichauya yakaita sei. Saka kubva pandakanzi emergency nana chiremba stroke iyoyo ndane 3 months ndisina mishonga yakakwana. MRI kana yakanzi itwe handina kuitwa, makidneys ndakanzi ndiitwe asati aitwa. Mari yachona iri kunetsa yekuti ndiitwe MRI scan yacho. Zvichireva kuti zvinhu zvese izvi zviri kuda mari, kuri kuti pane vanhu vari kuti tine pashoma patiinapo, asi nekuda kwekuti vanhu vazhinji zvinezvi vari kuti dzimwe nguva mari yatinenge tapa munhu haizoshanda. Panokwanisika here kuti vanhu vabhadhare direct kwamunorapwa imweni? Ichokwadi, zvinenge zvakanaka kuti kana mari yachona ichiwanika ibhadharwe kwandinorapwa, zvakangonaka, nekuti ndiye ndichitorapo kuti ndipore. Mati mimi makanga muine chigayo, makanga muine zvakawanda-wanda, zvese izvozvo zvaparara nekuda kwekuti mimi hamusi kusumuka here? Pashaya here munhu anozvimaneja zvinhu izvi? Zvakafanana naimwe motikari yamaona iri panze apa ivo, ndakapuwa mubhedha kwe1 week. Ndapuwa mubhedha kwe1 week, pandakazodzoka mari yacho ndakasvika, motikari yaifamba everyday. Pandakadzoka ndakasvika pane $200, 200 something. Mva yafamba dzinenge 2 days, motikari mva yatogara pasi, mva yanuka. Mva kwasara imwe yachona motikari. Izvozvi izvi kurwara kwatiri kuita kundaita 3 days ndiri kuparire nyatwa. Pandadzoka motikari iyoyo yaita aminoti yaita mazuva manganisipo pano. Ndakazoionawo nezuro manhero, ndo pandazoiona ichinzanzi yakafira kuseri kweState House, ndo yakafira. Handina chandichawana, hapana chiri kumbofamba, mapurisa anenge achiisunga. Handisi kutonzwisisa kuti zvinhu zvachona zviri kufamba sei mukati meupenyu hwangu. Imimi muri kuedza kuti makanga muri munhu akanga asumuka mane zvinhu zvenyu? Ichokwadi. Kudhumwa kwamaitwa nemotikari, zvinhu zvenyu zvese zvazvatanga kungoenda pasi? Ichokwadi, zvinhu zvangu zvese zvaparara zvaenda pasi. Mataura nyaya yekuti baba wakaita tsaona, wakaitawo tsaona rini? Zvakaitika ndezvekuti pandakanorohwa nemotikari, baba vakazviona, ndakanga ndiri padhuze navo, vakazviona kuti ndakunorohwa, vakamhanya vachinondigama ndisati ndadonha pasi. Saka pavakamhanya kunondigama vakamba vanorohwa nevhimira spinal cord, vayakanganisika. Saka zvokuti pavaimhanya vakabata gas tank vakanga vasati vanzwa kuti vane marwadzo? Vainzwa chiveve, ndozvavakataura kuti ndandakunzwa chiveve. Vakaita dzinenge 5 months, 3 months vachinzwa chiveve vasingarwadziwi. Zvichireva kuti marwadzo yakatozouya after mwedzi nemwedzi? Ndipo vakazonzwa kuti ndakuvara. Patikatozoenda kuparire nyatwa, mva vanoitwa x-ray, ndipo vakazonzwa kunzi munofanira kuitwa operation.
zvichireva kuti tsaona iyi yakasiya yakuvadza inini ikasiya yakuvadza baba. Ichokwadi. Chii chamurikuda kutaura nekuti kuuya kutaura kwatiri kuita mukuratidza kuti hamusi kufara nemafambisirwo akaitwa nyaya yenyu, zvichida vanhu vamungade kukumbira kuti mukwanise kubatsirika kana kuri kuti nyaya yenyu itongwe zvamunofunga kuti zvinozokugutsai inini, kana kuri kuti muri kuti imimi muri kufunga kuti zvichida varungu vangadai vakakubatsirai uye vachiramba vachikubatsirai mukurapwa kwamuri kuitwa. Inini ndinoti kumapurisa. Mapurisa ndo vakakonzeresa nyaya dzese. Dai mupurisa dai akaita basa rake kubva nguva yandadhumwa nemotikari, dai zvinhu zvangu dai zvisina kusvika pese pakadai oso. Akaramba kuita basa rake akachajwa chaji yachona tinayo. Apedza kuchajwa kudaro takapinda takataurira muofisa incharge tikati munhu mupurisa uyu ari hostile kwatiri. Vakati mirai tikuchinjire, vakatichinjira mupurisa wakatipa mumwe mupurisa akatora mastatement kuavhunde polisi. Asi pazoendeswa mapepa kuavhunde kunhingirini kurutondro, mapepa akazoya nemumwe mupurisa, asi siri iyeye mupurisa iye auya nemapepa. Auya nemapepa kudaro mupurisa uya auya nemapepa edu isusu takafungidzira kuti nyaya yedu yakutofamba zvakanaka. Tisingazive kuti pachatanga kutaurwa futi nyaya yemupurisa yachadidzwa achataura futi mukoti. Mupurisa yakabva anyepa futi mukoti imomo. Anyepa kudaro mupurisa uya akazokumbira takubuda padhore remukoti akakumbira murege murume wangu mupurisa yapedza kunyepa. Murungu yakandishotesa akanditi munofungidzira kuti kunoku ndekuna festere kwamunofamba zvamunoda kubhorodhi ndomataurira akaita aitoshotesa kusvika zvokuti ndakasvika pakuchema ndiri pakoti parutondro kuti shuwa ndo nyika yangu here yandiri, asi haisi nyika yangu. Vabereki vangu vanaundiudza kuti haisi nyika yangu nemaitiro akaita mupurisa murungu iyeye pabhorodhi. Saka ndinoti polisi ndo yakavhiringidza zvinhu zvese. Ende nechiimbo chokuti dai Mwari dai vanga vapindira vandipowo vanhu vekuti vandibatsire kuti nyaya yangu ifambe zvakanaka. Polisi yachona iyoyo inofanira kuti nyaya yangu ionekwe kuti yakafamba sei, kwozoita kuti iye murungu wacho akandidhuma iyeye tinofanira kuti ionekwe se hatisisina kana mari yekuti tiende yeloya. Chaisimbi kugona kubhadhara maloya, izvozvo hatisisina kana mari yemaloya, hatisisina kana chekutofambisa chaicho hatisisina. Kufamba kwachona kuri kundinetsa. Saka ndokumbira kuti hurumende muri yeZimbabwe dai matibatsirawo ndigonawo kurarama, nekuti pandakabva kuchipatara mari mwezuro ana chiremba vakati tine matesti atakuita emergency, asi matesti iwayo takutoita emergency kuti tiite kuti tisevhe upenyu hwenyu nekuti upenyu hwenyu hwapanjodzi. Saka ndokumbira kuti dai mandibatsirawo muri yeZimbabwe. Handisisina chandinacho, ndangowo munhu wose zvandirizvi. Ikoko kuchipatara mune maakaunti here ekuti lese kuti pane munhu ari kuti ndiri kuda kubatsira maakaunti nhamba ekuchipatara ikoko? Maakaunti nhamba ekuchipatara ndandisati ndatora, hatinambotora ba, tingori nemakotesheni ekuparire nyatwa tikange tatora nezvimwe zvipatara tinambotora maakaunti nhamba ba. Makotesheni iyayo ese ari kusvika pamari? Makotesheni ekurapwa ndikangoti pane imwe iri kunzi $400, kwozoita mamwe ari kunzi $75 mushonga iyi, kwozoita mamwe akawanda ari kutosvika kuma-15 ari kunzi aitwe matests. Handina kutokwanisa kuti ndimatore makotesheni ninye kuti takati tichibuda pachipatara last week iyo kuti tinotora makotesheni takatadza kufamba. Ndairwara ndakatadza kana kuti ndifambe kuti ndinotora makotesheni padhuze nepaparire nyato patikange tadzitora makotesheni. Zvichireva kuti iye zvinezvi upenyu hwenyu hwangu hwekugara panhoo? Chokwadi ndinenge ndakangorara pasofa ipo panapa ndo pandinorara pasofa panapa. Nyama dzinenge dzichirwadza, tsinga dzangu idzi izvozvi usiku ndogona kuda kustroka kana ka3 kana ka4. Nhasi ndatombomutsa baba usiku ruoko rweraiti ndakuda kustroka. Saka mune muchitonzwa kuti ndoda kustroka? Ndotozvinzwa dzimwe dzenguva maoko angu muviri wangu unotogwina kunge magetsi. Ruoko rwangu runogona kutotenderera kutomuvha kuti ichi chototarisa kumashure kudai nchida kustroka. Saka munobva maita sei kana zvadaro izvozvo? Hapana, ndotongodedzera kuti muone zvandaita. Vana vanombotora dzimwe dzenguva kana sauti nemafoto ndiramba vachindikwisa kuti zviite zvinenge zviri nani. Asi inozohila yega niburi stroke yachona. Ana chiremba vakati inohila yega, asi hatisizive kuti paichazoya pachona ino yakamira sei. Ndanchikumbira kuti hurumende dai munengere vanhu veZimbabwe muno mune vari kunze dai mandibatsirawo vanhu vaMwari. Ndibhadhare zvikwereti zvevanhu, ndibhadharire vana vechikoro, vana vangu vaendewo kuchikoro. Inini wachona ndigodyawo chikafu chakanaka zvokuti
ivo vandinavo vatori nawo ndikavati ngavapinde mumba munomo vatase kuti mune chii chekuti chinonzi chinodyiwa nemunhu. Ndakusvika pakutoshayikana nechikafu chekuti ndinodyawo chakanaka. Saka ndandichikumbira dai mandibatsirawo ndidyewo chikafu chakanaka, ndingowanawo kana kufamba chaiko kuenda kuchipatara kuri kundinetsa. Kudai ndakagona kuti ndiwane chinhu chekufambisa ndiwanewo ndichinorapwa kuti ndipore. Ndikumbira kuti vanhu veZimbabwe dai mandibatsirawo ndinzwirewo nyasha. Ndakange ndasumuka zvinhu zvangu zvese zvakaparara, ndisisina chandinacho. Ndangowo munhu ndaitombofunga dai ndafa kana ndombofunga dai ndoita sei kuti ndibve panyika panapa. Ndinorangarira nekuda kwemasituesheni andisati ndambosangana nawo andakusangana nawo. Saka ndokumbira dai mandibatsirawo, dai mandinyaradzawo, dai manzwawo kuchema kwangu. Chikafu chakanaka kana muti chikafu chakanaka pamuri kurevei chikafu chekuti ndo chamakanzi mudye nana chiremba here? Ana chiremba inini vakanditi ndidye sadza rezviyo, ndisadye ngirini chikafu chisiri, ndichidyawo mafurutsu chaiwo handitomazive mafurutsu. Kuti ndatengawo kana maepo chaiwo kuti ndinzi ndadyewo maepo, mabhanana, mafurutsu. Mari yachona handisi kutokwanisa kuiwana nekuti ndidyewo zvinhu izvozvo. Saka ndandichikumbira dai vandibatsira ndotoshuwira izvozvi zviusina mari kudaika. Mazvese ndosimbodya kana nemapiritsi. Ezvinesoka nyangwe mapiritsi achina asipo dzimwe dzenguva unenge uchitonzwa uda kudya. Asi chekudya chachina unenge usina. Saka ndandichikumbira dai mandibatsirawo mufunge ndotoshuwirawo dai ndatodyawo zvinonaka. Zvinonaka mukano mangu ndikutozvidawo mufunge asi handisi kukwanisa kuzviwana. Tataura nababa vati upenyu hwava kurwadza. Chekudya hapana. Upenyu hwaoma, vari kufamba vachirapisa mai. Asiwo handi nyore kuti pamakore ese akuvara mudzimai baba vava kurarama setsvimborume. Baba tauyawo tanga tiri kutaura naamai. Zvichida mungatsete kudze zvakare kutaura zvimwe zvichida zvasiyiwa namai mukurarama kwamuri kuita imimi. Tanzwa kuti imimo musi wadhumwa mudzimai wenyu, imimi makadhumwa wasamuna kuzoti makuvara. Chokwadi, asi rega ndidzokere kumashure ndisati ndapindura mubvunzo wamapindura. Mudzimai wangu munhu akaita sei mukurarama kwedu pano patigere 2013 ndo pakatanga rwendo rwake rwekuve an entrepreneur. Taibata mari inosvika 3,000.5 kana tisina kubata mari mwedzi iwoyo tabata 3.3 per month. Ndo mari yatabata 2013 yazosvika pakuti taona kuti mari US inenge rakuda kuenda. Vakafunga kuti titenge nzvimbo yatiri pano patigere panapa. Inawo yakaitika mushure mekunge mukadzi uyo ari an entrepreneur. Saka zvambomira saizvozvo takagara kwechinguva chakati kuti zvinhu zvisati zvatanga kubatana. Pazvakatanga kusumuka ndiye mudzimai futi akatanga kuchengeta huku. Zvinotyisa zvekuti tata kuchengeta huku dzinosvika kuma 600. Musi wazoitika tsaona taitove nedzimwe futi dzatatahodha. Saka nemusi wa14 April 2023 mudzimai akadhumwa nemotikari. But mukudhumwa kwakaitika ndekwekuti mota yakabva kwayakangobva ichiuya yakatochinjanjika murodhi, yakabuda kumurodhi ichinochinjika inonzi yellow dotted line irere kuda kuti yanga yatobuda murodhi ichindorowa mudzimai. Saka ndakazviona kuti mudzimai akutondorowa ndibva ndajambira mudzimai. Pakundomujambira kuti asafire pasipoti, because dai ndisina kutojambira aifira pasipoti. Akabva atenderera. Mukutendera kwakaita motikari yanga ichiri in motion vaisondorowa musana. Saka ine handina kufungidza ndakwara, ndakangotanga kunzwa chiveve kubva ipapo. Ndisina kuziva kuti kutokuwara kwandaita. Chiveche chandakandibata musana negumbo rekuleft ndakabva raita chiveve. Saka mota haina kutanga nekutiza, yakatombomira. Ndabva ndaramba ndakabata mudzimai, bva ndazomukatsika paside paine maraisi paanga aroerwa ipapo. Ndobva ndada kudongorera kuti motikari pane ari kuuya here. Ndopaakabva asumuka achitiza. After 15 minutes ndopaakatozodzoka
adzoka ndobva ada kuenda papolisi. Saka achienda papolisi ndopandakawana mukana wekuti ndichisvika papolisi because pese apa ndaishaya zvekuita nemudzimai because mukuru wako akaita akanga achiita sekuti akanga akuita mazwi ake achiita kunge akundandama uye achiratidza kuti akubleeda nekumashure uku. Saka ndanda confused. Saka zakatotora 15 minutes kuti adzoke. Tsaona inofanira kunge yakaitika between 2 o'clock. Wozine pandakatarisa time ndakatarisa time dzakuti 3 past 2 kuratidza kuti mudzimai akanga arohwa nemotikari na 2 o'clock exactly ndo dzakarohwa motikari. Ndichitarisa ndichigeja time yakatiza mukadzi uyoyo ndo pandakatarisa time ndaiona kuti it was 2 o'clock ndo paakarohwa. Takaenda papolisi tibva tanoona mupurisa. Taona mupurisa. Imimi ndima mhanya kunoona mupurisa. Ichokwadi. Ndo pari kunzi namai bakanga matobhosumudza gas tank. Ichokwadi. Maida kuti aseri gas tank. Maitikira zvakanga zvaita ndabatikana nehasha. Saka ndaitobvunza kuti munhu zvaasina kukoshesa upenyu hwemudzimai wangu. Ezvinei zvaruradza kuti akuda kuti avoid akunanga nekupolisi. Asina kudzokera pamunhu aadhumira. Saka ndaifunza kuti ada kutiza, ndakufunza kuti adaenda papolisi. Saka pandakaona kuenda papolisi ndo pandakazoregedza kupfungwa idzodzo. Asi haana unoburuka pamapurisa ipapo motikari. Akagara for 20 minutes. Ndabva kumangana nyaya yangu. Asi ndamangana nyaya yangu mupurisa haana chaakanyora. Akati since mati munhu wachona auya pano papolisi. Saka rega timumirire. Saka nguva yesei hapana kumhanywa kuri kuitwa nekuti pane munhu wamasiya akarara kurodhi. Zvandaita ndezvokuti ndaipota ndichiti ndikambomhanya kunotarisa munhu ndodzoka papolisi. Saka ndakazofunga ivo mapurisa hapana kumhanya kana kuti rega tidedze ambulance vachishandisa ivo foni yemapurisa kuti vadedze ambulance. Ndakazonotora nhamba dzemotikari papolisi ipapo. Ndatora nhamba dzemotikari mupurisa ndokuona kuti 20 minutes dzatodarika munhu amamita asati auya akamira papi bandamungunongedzera motikari yana ndeiyo. Akatorawo futi another 20 minutes. Asi paakazodzoka akadzoka ahostile kwatiri akatanga kutora statement vaiva ndikati komunotanga kutora sei uyo ini ndinatanga 20 minutes akanga ari pai mupurisa anga ari anga enda unoona munyakudhuma. Saka kuzodzoka akadzokawo after 20 minutes ane nyakudhuma. Asi nyakudhuma haana kuzenga achida kutaura nesu aita sekuti ari kutotukirira. Saka ndakanga ndotoona kuti ane zvakuitwa nemupurisa nehostile yaari kuita zvoratidza kuti panenge pashanda mari. Kana muchiti akadzoka ave hostile aiita sei? Akanga akukwidza izwi here aiita sei? Akanga akuchenama akati mimi handikutorei statement muri murume wacho namaona kutaura mune ndichatora mawitnesses. But chakazondishambisa ndechekuti akazoti munyakudhuma chienda henyu ndopandakachiti kona iwe uyewo une chokwadi chekuti ndamira panapa mutsaona yeti kana 2 evinezvi dzato kuma 4:30. Hapana uri ngataura kuti wabva wandiita semucivilian here wekuti unotaura kuti panotora 2 hours kubva pano Borodho police kungoyambuka road woenda paitikira tsaona. Saka unotaura kuti panotora 2 hours. Ndo pakazoti aiwa imimi hamuchaendi chimotikari haichisina kwaichaenda bhozi ndandamutaura kuti motikari iyi yawako tiende futi ndo yadhuma munhu. Ndobva tabva tese chienda kwakaitikira tsaona. Inini my concern ndeyekuti pese pamuri kuita zvese izvi mai havasati vaona help vachiri vakangorara pasi. Havana kuwana help. Pane vanhu vaungana varipo vemaambulensi taedza kuda kuvabata but foni dzemaambulensi dzaindirambira. Ko ivo mapurisa kachingaidzwa ambulensi ikafonera nemapurisa yoita kakukasika mapurisa vakaedzera kufonera ambulensi? Handina kuona achitraya kuda kufonera mapurisa. Aiti hanzi ndiri kutraya asi handisi kukwanisa kuvabata ndomatauriro aita. But ndatoona kuti haana zvaari kuita bhozi airatidza kuti haanei nesu anga aine chekuita nemusungwa. Ndozvo
zvandaiona kuti anga ane chekuita nemunhu apara mhosva ndoye aaiendatena, kwete kuti anga aine chekuita nekwaitikira tsaona anga asinei nazvo. Pandakazotaura mushungu yekuti ini handisi musivhilieni ndikaunga ndotaura kuti panoita 2 hours ndopaakazoti handei kwaitikira tsaona. Imimi pamuri kuti handisi musivhilieni maiita basa rei? Inini ndanga ndiri chaplain kuarmy. Ndandiri chaplain kuarmy. Ndiri mufundisi wevhangeri raMwari kumauto. Saka beside that ndakatraina kuve special force ndisati ndave nhingirikini. Saka ndakanga ndakabatikanawo nezvaitika. Saka ndakataura mazwi iwayo. Saka iye haana kunzwisa kuti munhu andiri kutaura naye anoita nezvei. Akangoti handei abvunza kuti maybe pamwe ndiri mupurisa kana kuti ndine akangofila threat yekuti maybe basa rangu ndokunopana kuitika anything. But akazondibvunza kuti munoita nezvei, ndikati aiwa ndiri chaplain kumauto. Saka tasvika panzvimbo mazuva akangobvunza ndekuti mama muri sei, zvikanzi chest yangu, zvikanzi maisai munhu kuchipatara. Saka paive nevanhu vakanga vachitaura vachikumbira kuti titorewo mastatement. Airamba kuti mawitness atore mastatement. Paive nemumwe mukadzi nemumwe murume vaitaura kuti makapa ndoparoverwa munhu. Akaramba zvese izvozvo zvokumaka. Svikira vanhu vakuda kumurova, ndikati aiwa musamurove, ari kuita basa rake. Ndatoona kuti nyaya yedu haina kwairi kuenda. Saka akazondipa bepa rakanyorwa arinyora na1:4 ndo rakanditambidza. Of which ndonguwo dzakandiatenda idzodzo. Akandipira passport yakanga yakwarira adzimai. Akati chimhanya naadzimai venyu kuchipatara. Ndobva tamhanya naadzimai kuchipatara. Tiri kuchipatara ikoko tine vanhu vairatidza kuti vari kutifudza pese patainge tiri. Mangwana kuseni takafonerwa nemurume wachona akauya pakeji 6. Akaita semunhu akazvirereka asi vaive navo vaitishungurudza. Ndo vaitaura kuti munhu uyu haana kurohwa nemotikari ari nhingirikini ari kunze kwemotikari, akarohwa pakati perodhi and arohwa nevhiew mirror. Saka vakazoti vanhu vapi murungu uyu anga atumidzira murume wake waaiti ndiye murume wake. Pane waaiti ndiye murume wake waanga atumidzira, ndiye akazobudisa $100. But $100 iyoyo vakatezinga kutaura mukoti kuti tisu takavakumbira ende tiri kuda kuedza kutsvaga mari kubva kwavari. Ndo matsananguro avaita. Saka nyaya yakaita mazuva ichitongwa, but isati yatongwa, isati yatombopinda mukoti, ndakaenda kuda unoita complain against police. Zvikanzi makurumbidza kuita complain against police, imbomupai nguva. Saka after dzinenge 2 weeks ndo pandakazoita complain against police. Vatotaura kuti aiwa nguva yachona yatirebewo asina kunga aine anything chaaita. Saka vaitomubvunza kuti wakaitei kubva musi wekutanga, otaura kuti handina chandakaita. Ndo pakanzi mupei time. Pandakazoenda kechitatu ndo pakazoti aiwa kana asina chaakaita chiite complain against police. But aita. Saka akazochajwa akawanikwa aine mhosva yekusafambisa basa rake nemazvo. Chaji yachona tinayo. Saka patakazonopinda mukoti, tiri kupinda mukoti nemunhu ari kutsamwira kuti akachajwa uye agara ari hostile kwatiri. Saka akanga achiuya kuchikoti aiuya ari mumotikari yemusungwa. Pamwe pachona taita complain against police kuti titaura nyaya idzodzo, zvoratidza kuti anenge akanga akuzvidza kuti takomplaina akanga asauya ari motikari imomo. But vaifamba vese paanenge paine asungwa ndo paanenge ari. Zvoro kuti akanga ari kurutivi rwemusungwa. Uye tine umbo hwandakatora panzvimbo yakaitikira tsaona hwemaspeed marks hwandakatora. Takada kumupa umbo ihoyo nechaji yavambe. Airamba kuzvitambira uyu PP. Asi ndakada kumanikidzira kuzozvibuditsa mukoti. Ndaudzwa nevamwe kuti aiwa hautsina munhu kwaunokwanisa kuzvibuditsira.
chitongomanikidzira kubuditsa mukoti, but jaji kazhinji anoramba. Zveshuwawo jaji akatotaura kati taridzisai ningirikini mapepa enyu pasi, ndichida wenza kutaura kuti umbowo zvikanzi aiwa taridzisai pasi, apedhugura atarisai pasi. Saka umbowo hauna kubuda mukoti, kureva kuti pakazotongwa nyaya akanyepa mukoti akati baba ava ndo vakanongedzera nzvimbo yakaitikira tsaona. Zvikanzi yakanga iri kupi? Zvikanzi paive pakati perodhi. Zvikanzi papari papi? Zvikanzi pakange pari ndokutora nzvimbo iyi akaiswededza zvishoma according to your diagram, ndobva aisa kudhuze nemarobots kuti jaji kana akukonsidha anokonsidha kuti mota yanga isiri kumhanya because yanga ichangobva pamarobots. Saka ndo zvakazoshandiswa najaji achiti akonsidhawo umbowo hapuwa nemupurisa, akarespekta ofisi yemupurisa kuti haanganyepe. Zvinove ndo zvakaita kuti nyaya izodyiwa mukoti. Panopinda nyaya mudare panouya tsamba dzekumadhokota nechichi. Imi muri kuti vakanga vachiita kuti zvisaoneke kuti motikari yaimhanya. Ko pachiburiswa umbo hwekuti mai vakakuvara sei, hazviburitsi here kuti mota yaifamba sei? Pane matsamba ekutanga amama ekukuvara kwavo, pane zvavainzwa, but zvimwe zvachina pamatsamba iwayo hazvina kunge zvakanyatsobuda, nokuti zvaakutozobuda makore anaya kuti no, nokuti umwe urwere hwachina hwakakaita sekuti hwakawanda. Machiremba ezvinezvi ndo pavakuzoona after 3 years vachirapwa, ndo pavakuzoona kuti no, tichidhira nezvirwere izvi, tichidhira nezvizvi, but hazvisiri izvo. Uyu munhu anoratidza kuti musi wakadhumwa nemotikari ndo musi wakadimbuka tsinga kana kuti wakakanganisika tsinga, ndobva aita inonzi TIA stroke. Because zvavari kunzwa izvozvizvi ndo zvavagara vachingonzwa pese kubva pavanga vachirapwa bva kuitika tsaona, ndo zvavari kungonzwa izvozvo. Saka kuenda kwese kwangoita amai kuchipatara kurwara, upenyu hwavo ndokurwara each and every time vanenge vachingorwara. Svikira madhokota vazozviona kuti aiwa handizvo, uye takatanga kutsvagira mishonga yekuti varapwe TIA iyoyo, zvinenge zvaakutoratidza kutuma improvement, kuratidza kuti ndicho chaicho chikonzero chanchikonzeresa. Saka kureva kuti pavakapinda mukoti dare rakazvitora lightly kuti no, affidavit marinyorerwa rakaitwa yekuti havana kutyoka musana, havana kuzokuvara pakati. Of course tsaona yakaitika, vakakonsidha izvozvo sekunge havana kukuvara. Imimi mataura kuti makatozoona patopfuura nguva kuti mainge makuvarawo, iye makarohwa nereview mirror. Ko mai vakarohwa nei? Mai vakarohwa nemotikari chaiyo kumberi kwemotikari, kuside reku-left lamp ndo rakavarohwa. Muchitaura mumashure mati ndakatoona kuti dai ndisina kumhanya zvichida pamwe dai vakatofirapo. Saka imi makanosvika varohwa kare asi mukavadzivirira kuti isarambe ichivarova. Mai ndakange ndakatomira navo vari pasaidi pangu apa, kungoti vakangoti rega ndinovhara lead iyo, pakuda kudzoka kuti vadzoke pandiri, which is taitove padhuze kwangu, siri kuti ndakamhanya zvekutomhanya ndaona ndaitove padhuze navo, zvokuti ndakatoona kuti mota iyi yakutovarova, ndobva ndatongovakatyira, vachitongorohwa ipapo ndibva ndatovakatyira. Okay. Saka havana kuzonosvikorovera pasi nekuti mama vabata. Upenyu hwenyu hwachinja sei? Nekuti muchitanga kutsanangura mama muchitsanangura kushanda kwaiita mai. Imi muchiri kuenda kubasa here? Ndakazopedzisira ndisagona kufamba. Even pandakaenda kukoti kwaina ndakaenda ndakutofamba nemadhondoro. Pese pataita atenda koti ndakanga ndisingakwanisi kuatenda, ndakanyatsomira. Dzimwe nguva ndaitopindura ningirikini jaji ndakaenda nchinzi gara yenyu pasi. Makavaudza here kuti kukuvara kwandakaita kunoku accident imwe chete iyoyo? Ndasina kunge ndakameshena izvozvo, kuti ndakatozozivisa kunana July uko ndatsanangurwa nachiremba kuti no, pakatumwa mudzimai papa ndo pakatokuvara, ndo kwanga atokunana July pandakazozivisa kuti ndakakuvara. Mama tobva kukoti? Koti ndichiri kuatenda hangu koti, but handambobvira ndakazvimeshena mukoti izvozvo. Upenyu hwenyu hwachinja sei? Mai havachakwanisa
kumhanya zvavaiita imimi hamusi kukwanisa kuenda kubasa, uye pane zvizhinji zvokuda kutengwa mishonga yamai zvakawanda wanda. Muri kurarama sei? Chaitika ndechekuti tiri vanhu vaiwana, saka vanhu vazhinji vaita tsika yekutipa mari kuti tichengeterewo mari. Vamwe ndo vataiti tikada kukwereta vaiziva kuti vanhu vanowana, saka vaitipa mari. Saka takasvika pakuita zvikwereti zvinosvika kuma 2600 zvatakatora vanhu vari in good faith yekuti tinodzosera. Zvinono zvakashanda mukurapiswa kwaadzimai, ende ndokuzotadza kukwanisa kuzvibhadhara. Ndorimwe dambudziko. Kozoti chikafu chaicho chikafu chakasvika pakuti chikafu chakunetsa. Ndorimwe dambudziko rekuti mari yatinenge tashanda iri kuenda kunorapisa mudzimai kana kuti iri kuenda kunobhadhara mafaini ezvaitika, topedza hatina chatiri kushandira chaicho kuti tikati tine chatiri kuti tiri kuita. Takurarama kamari katashanda kanofanira kunorapa mudzimai, kamwe kanofanira kuenda kunobhadhara zvikwereti. Ndo muraramiro watiri kuita iwoyo. Kuti basa rataita ndomunga masvika panapa pane mhundwa yeuswa, hatichakwanisa kugadzira kana pamba. Asi munomu munhu anoita basa ndini mumba matsvairwa, ndini ndinoona kuti mumba mashainiswa ndini ndinoita zvese nekubika. Kozoti upenyu hwakachinja pakuti tinongogarisana, vanotiona kunzi vanoti murume nemukadzi, but chokwadi chiripo ndechekuti ndakatozvigamuchira kuti ndatongogara setsvimborume nokuti handikwanisa kuramba chimanikidza munhu akakwara, kuti tinge tiri shamwari neshamwari nguva dzese. Upenyu hwatochinja nekuti izvozvo ndoimba ndozvinomisa imba, asi iye zvinezvi makutongoona kunge makagara nehanzvadzi wenyu. Ichokwadi takatongozopesa tangozvigamuchira kuti ndozvitoripo, upenyu hwakachinja. Zvimwe zvinhu zvekuti dzimwe nguva even ivo vachitarisa kumatare kwavo havazviongorore, havazvioni kuti zvakanganisa muri kudai so. Ichokwadi. Huku dzedza dzamaichengeta, hapasisina pekuchengetera huku here? Huku dziri panochengeterwa huku paripo, asi kuti hatina kuzokwanisa kunge tichachengeta kana 100 chaidzo. Hatikwanisa kunge tichichengeta. Hatikwanisa kunge tichichengeta kana hatichakwanisa kuwana mari. Ko vamwe vana vahomba vatanzwa kuti 3 vari kuenda kuchikoro, ko vamwe vakuru vari kopi? Pane mukomana mukuru. Mukomana mukuru akaita saavhunduka. Paakaudzwa kuti mai vaita tsaona. Akanga asingarimwe doro, anga asina zvimwe zvatinoziva kuti anoita. Asi pakaitika chiitiko ichochichi, akati hana kumbonobvisa stress. Tikatozishamisa tiona munhu akadhakwa. Saka from there arazira akatanga achitora mbanje kusvika akuvhiringa pfungwa. Ndo dambudziko ratakazita naro kuti takuti mai vari kurwara, mukomana ari kuvhiringa pfungwa. Nanhasi kana mukazvitarisa munhu wanyatsoona kuti asisati dzanyatsodzokedzana. Ndo rimwe dambudziko ratinaro iroro, rekuti vana mhuri haina kuzvigamuchira, haina kuzvitambira kuti upenyu wanga wakasumuka unongori kana wachinja. Mhuri haina kukwanisa kuzvigamuchira. Nedambudziko ratarisana naro ndere kuzvikoro kwevana kuti unomboenda uchiisa chichemo chekuti ndichabhadhara musi wakati, but unotoona kuti zuva rauri kutaura iroro haukwanisi ngochisvika uchiribhadhara. Saka vana vane zvikwereti kubva gore rakapera. Zvikwereti zvegore rakapera zvina kumbobvira zvabhadharwa. Kuri kudiwa mari dzezvikwereti. Kotiwo mukomana pananga aifanira kunge achienda kuchikoro weform 4, zviri kuratidza akatopererawo ipapo. Tatotadza kana kutotora mari dzavo dzitoona kuti akabudawo sei. Akatonyora form 4 asi mukatadza kutora mari dzavo. Kutodiwa $50 zitodiwa kuti mwana atorwe mari dzavo dzake, but kutoishaya kuti mari dzavo dzatorwe. Uye chikafu chachitarwa namai kuti chikafu chakanaka, chokwadi chiripo ndechekuti chikafu chaicho chakutonetsa kuti tiwane chikafu chekuisa patebho. Tinoziva kuti kazhinji kacho patinowirwa nedambudziko tine zvizhinji zvatinenge tichida kukumbira, asiwo tine vazhinji vanenge vatibatsira. Ndevapi vanhu vekuti mungade kutaura kuti pamakore ese aya ari kunetseka vari kumira neni kana kuti vamuda kutenda, uye zvichida pamwe zvamuri kutarisa kuti mungade kubatsirwa nazvo
kuti zvikubatsire raramo yenyu? Ichokwadi, ndinoda kutenda kumhuri yekwaMasaraure havatarise kuti ndokuimba yani. Ndabatsirwa nevanhu vamwe handisati ndasangana navo, vanongodzwa kuti ihanzvadzi yangu, otongoona kuti kana paine skani yangaida kuitwa onzwa ichichimira ndikubatsire kuita chakati. Saka vane pangu pokuti zvaanokwanisa kuita, pozoitawo kundikanawo. Tine hama yekwaMasaraure yakatibatsira mukuitwa kweskani. Kweta tine hanzvadzi vavo vari kuSouth Africa, vanga vari kumira nesu panguva dzese. Ngotiwo mazuva ano nenhau dzanziri kuitika kuSouth Africa idzi, naivo vakavhiringika. Ndozoda kupo kutenda kuna mufundisi mukomberanwa veAssemblies of God nekereke yeAssemblies of God, vanga vari kumirawo nesu padambudziko iroro riri, magodhi nemagonero avanokwanisa kuita. Ndo vanhu vandakakwanisa kutenda. Asi kuruzhinji rweZimbabwe ndanyingokumbira kuti dai vanokwanisa vatibatsirawo kana nemari, kana tichigonawo kwana magweta vanokwanisa kutimirirawo panyaya iyi. Inyaya iri pachena, uye tine umbo humwe watingasingakwanise kupa paplatform ino, asi uri umbowo unoita kuti nyaya iyi ikwanise kutongwa zvakanaka. Kana paine magweta anokwanisa kutibatsirawo kuti nyaya igona kupinda zvekare mudare redzimhosva. Chatiomera izvozvi ndechekuti nyaya yedu yakuda magweta, asi hatikwanise kunge tichiafodha kuti kunge tichibhadhara magweta. Saka achikumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana paine anokwanisa kuwanopa, anokwanisawo napo vakwanisa kutibatsira. Kunyange ndisingataura vari muno Zimbabwe chete, chero vanenge vari kuteererawo vanzwawo tsitsi nekuda kwedambudziko ratakatarisana naro. Idambudziko, asi andoziva ndechekuti kana mai vakaita zvakanaka, kana kuti ini ndikaita zvakanaka, tinokwanisa kushanda tikatozvishandira pachezvedu, tokwanisa kuzvishandira. But challenge nderipo ndeyekuti ndandiri kurapisa mudzimai. Kubva kuitika kwaitika tsaona, inini ndakapinda muchipatara kamwe chete, handisati ndarapwa nekuda kwedambudziko remari. Munhu handachingomhanyisana naye mudzimai, inini kuti ndirapwe chako chako handisati ndawana rubatsiro rekurapwa. Kubasa kwamaishanda hakuna here zvinobvako zvichida pensheni kana chii, kana kuti zviri kuuya asi zviri kubva zvangoperera parurimi? Ichokwadi, kamari kepensheni kakange kakwereterwa futi panhau yeurwere hwamai hwayoyo. Saka ura kuti pensheni itori loni, iri kutongonanga kuloni yakatorwa tichirapisa amai. Saka hakuna chiri kutombobva kupensheni. Kuami vanogona kupota vachimborapa inini kwete mudzimai. Inini ndinokwanisa kurapwa kuami, mudzimai havachakwanisa kumurapa according nemutemo wavo. Saka inini ndinobatsirwa chete kubasa kwandandiri kushandira. Inini ndine appeal nevashandi vehurumende kuti dai vaconsider upenyu hwevanhu, vakoshesa upenyu hwevanhu. Tarirai kuti mari yaunopuhwa $50 yekuti utsike nyaya inenge yakanganisa upenyu hwevanhu vairi, sezvaitika kuti imba yese yavharwa, hapana anokwanisa kushandira mumwe. Dai vashandi vehurumende vaedza kuva nomuono nehurumende yokuti by 2030 nyika yedu inofanira kunge yapane imwe level. But it seems ndine chimwe chichemo kana kuti mumwe muono wandinawo ndewokuti mukutarisira kunenge uchiita hurumende kuti by 2030 no one will be left behind, kana no place will be left behind. Isusu tinofila sekuti we are left behind. Kune vanotarisira kuti havana hanya nekuda kwevanhu, vane hanya nekuda kwemari yakuwana panguva idzodzo burikidza nenzira dzeuore. Izvozvo zvinotibata zvakanyanya. Ipopo patakagara panapa by 2014 takauya tichijoina cooperative. Tajoina cooperative ndakatanga kuchinjana nzvimbo ineyi neaive panapa. But tisati tachinjana ndakatanga ndaenda
kanzuru nekulocal government nekugoromonzi kuminisa yemacooperative kuti ndinzwisise kuti nzvimbo ine haina mumwe munhu here anoklema kuti ndeyake. Ndakaenda kulocal government vakati nzvimbo ine haina munhu. Ndokuenda kuministry vakati haina munhu. Ndokuverifya kucooperative vakati haina munhu. But mushure mechinguva ndakazoenda ya 2017 kuministry of local government kanzi stand yenyu inoratidza kuti ine fire but hapana lease. Ikati fire rani ndirani, kanzi fire rani harisi kuonekwa. Saka from 2017 to 2021 fire iranga risingawanikwe. Muna June 2021 pamba pana pakazosvika munhu achitaura kuti stand ine ndeyake. Asvika aitaura kuti stand ndeyake, ndakadzokera kusame ministry yandakambenge ndaenda local government vakati aiwa zvechiwa pani ipapo pane lease. Saka lease mubvunzo wangu ndokuti lease rakazenge rabva kupi uye fire rakazenge rabva kupi, kopese apa paranga risi kuonekwa rakanga riri kupi. Zviri kuratidza kuti mumaofisi imomo mune vanhu vanoita huori. Imwe nyaya yandati ndingoburitsa paplatform ine kuti dai hurumende yabatsira yapindira kuti kana paine vanenge vachiita zvoori izvozvo vaongororwe. Ndandichitokumbira kana ndigona kuwana rubatsiro kuti stand yakafanana neinei igadzirike because inyaya dzinenge dziri pachena. Tataura nemwana ati upenyu hwava kuvava nokuda kwekuti mhuri yese yakutoita seyava kurwara nepfungwa. Hanzvadzi dzake vakanga vasinganwe doro vakutora zvinodhaka, iye zvino izvi pfungwa hadzichaita zvakanaka, zvekuti iye akatombobayiwa nebanga mumusoro nehanzvadzi yake. Imimi muri mwana ndimi first born here? Aiwa, ndiri second born. Ndimi second born. Tangachitaura namama nababa vachitaura matambudziko ari kusangana nawo mushure metsaona yavakaita. Asi vabva vataurawo zvakare zviri kubata kunyange nemwanakomana wavo kuti upenyu hwakabva hwachinja futi kune mwanakomana. Imimi muchii chamuda kutaura pamusoro pemararamiro amuri kuita iye zvinezvi? Ndinoda kutanga ndichiti inini ndichikura ndakakura ndichiona amai vangu nababa vangu vachishanda. Mai vangu vaiva vari mucross border, vaita zvekuhodha zvinhu, midziyo, mafurnitures, vachiuya South Africa nemidziyo, vachiuya kana nemarori kana 3 mahombe vachidhilivhara vachitengesa, vachiita mabasa akasiyana siyana, vaita huku, vaita zvinhu zvakasiyana siyana. Kana uchigayo ikoko ndovaimaneja, ndovaiona kuti zvinhu zvese zvava in order. Taiti tisina chatinoshayiwa panguva iyoyo, tanga tisina kana maproblems kana kuti tingati chikafu checho taichiwana. Saka kuziva kwandaita mama vangu vari mukadzi anoshanda zvokuti aiva ari mukadzi anoyemurika, ukuti vaimiramira. Kana ivo baba vangu vaishanda muhurumende, mari yavo taiva tisingaiverenge pamari yaiwanikwa naamai pamwedzi, kwete kuti pagore. Pamwedzi mai vangu vaiwana mari yakapfuura 3,000 pamwedzi. Baba vachitambira mari yehurumende, munongoiziva mari yehurumende. Saka mai vangu vakabvira kare vachishanda semunhu wemukadzi vachimiramira. Padambudziko rakazoitika 2023 rekuti vakarohwa nemota, ini nangu ndanga ndisipo, asi kamutambiriro kandikazviita nekamuvhiringiro kazvikatiita isusu sevana, especially kusaidi rahangu, nechikonzero chekuti ndine musikana 1 muhombe. Kune kamwe kadiki but akasati kakurizena kachiri kadiki. The situation yanga isina kumira zvakanaka, kana nanhasi haina kumira zvakanaka. Mai vangu vaiva vasina kurapiswa, munhu akavatsika nemota, hatizive kana kumbomuona. Ndongonzwa kuti pane munhu akavatsika, handizive kumuona, handizive kana rubatsiro rwandinoti akapa. Vaizviitira tsvina, vaita zvese ipapo, ndaivagezesa, ndaivapindura, ndaivaita zvese. Condition yacho yanga isina kumira zvakanaka, kana naizvozvizvi haina kumira zvakanaka. Kana mukawanzwa baba mumba mune mwana sikana vachitaura kuti ndakurarama nemukadzi wangu
sehanzvadzi nehanzvadzi zvinhu zvinobata kuti inini chai ndizvitambire, zvinhu zvinobata kuti ivo vacho vazvitambire, zvinhu zvinobata mararamiro ekuti inini wacho zvinondibata ndechekuti the most worst problem ndeyekuti hanzvadzi dzangu dzanga singaite zvekunwa doro akunwa doro. Ininiwo wacho ndinotombosvika pakutovhiringika ndidi kunyepa to the extent yekuti ndakutombonwawo kureleasa stress yeyi. Ndinonwa hanzvadzi yangu inopfuta mbanje. Vanomba medu taana about 4 vari kurwara nepfungwa izvozvi tichitotaura. Uyu anorwara nepfungwa mukomana wamaona mai manje apa achipinda. The situation inombomira mushe ivo chiti 4 munorevei pamberi penyu pane muhombe. Pane muhombe ambouya kubva kwaita mudiki akachinzi akapedza form 4 akapedza form 4 asina maresults akanyora form 4 achitorwara nepfungwa. Kubva kwaita mumwe musikana mudiki kuna yeye mudiki diki ane 7 years ari kurwara nepfungwa. Kubva kwaita futi mumwe mukomana kadiki diki kakatonyerera unotoona kuti ari kuvhiringika kana zvidzidzo zvake ari kumashura ari kurangarira zvakanyanya. Saka chinhu chiri kundibata nachinhu chiri kundivhiringidza ndezvekuti idambudziko hwaye rekuti munhu haakwanisi kungomirawo achibatsirana nevanhu waukawidza matambudziko. Zvakakanganisa chikoro chevana changu achidzidzisa zvakanaka. Haisi nyore kuti ini hangu pasi changu upenyu hwandinorarama ndewekutongokiya kuti dai ndanguwana kurarama zvezuva iroro. Hausi upenyu huri stable kuti ndinototaura kuti ndine basa rekuti kupera kwemwedzi ndinowana mari yakati. Patasvika vichiti muda kutobuda kuita kutotengesa mukuita business rei? Ini ndinoita zvekutengesa maspices. Zvekuti vari kunze uko vakateerera kana pane varida maspices vanokwanisa kutokubatai munonodhirifara kana mutauni kuti dzimwe nguva business yenyu inokwanisa kutokura. Itarisiro kuti rinogona kuendawo haro mberi but kuti rikure futi paita machallenges. Kawanikwa kacho kanenge kaida kurapisa mhuri. $2 kacho kakatowaniswa kanenge katomirirwa kunzi pari kudiwa mari yakati pari kudiwa mari yakadai. Saka situation iri panapa haisi situation yekutamba nayo. Ndofunga muri kuona mafurnitures ari munomu haizi mari yanga iri shoma. Zvinongoprova zvega kuti vanhu vanga vane mararamiro asi pane zvinhu zvazoita zvazobata upenyu. Chinhu chokundirwadza upenyu huri kuraramiwa hwekuti kutambura. Ubva wati upenyu zviri nani kushayiwa mari mumuri. Moshayikwawo mari asi utano huripo. Moshayikwawo mari asi kana kuri kunzi vanhu vachirarama upenyu hwekungoti vawanawo zvinhu zvine utano vari kukwanisa kuti vanhu vari kuenda kuchikoro nekuti ndiyo nhaka yeupenyu yatinayo iyi. Vana vatiri kutoti vari kukanganisirwa nhasi vaenda kuchikoro mangwana havana. Ivo mama vacho vari kurapwa kupsychiatrist zvikunzi vakuti vachitokanganisika memory nechikonzero chekuti upenyu hwavari kurarama vasvika pakurangarira. Mari kwezuro ndakaenda nawo chipatara vachinzi vabatwa shuga inhau yemastresses ari kuramba achienda. Saka nekuda kwemastresses iyaya zvirwere zviri kuramba zvichiramba zvichiwedzera instead yekuti tisolve maproblems ari kuramba achiwanda. Saka vakomana vamuri kuti akutora zvinodhaka vari kuputa pfungwa dzatokanganisika vanoswera vachiitei vari kuiteiwo? Vanoswera vakachingotendererapo vanenge angonzwawo kuti Fortgan iripo ndo paanoendawo pangoputwawo Fortgan ndipo paanenge angona. Pobva kwaita vamwe vasingatoputi asi ari kungovhiringika pfungwa pachavo. Kana vachivhiringika pfungwa vanenge vachiita sei? Vanorova vanhu here? Vanotaura here? Vari kuitei? Vanopopota kana kuti vanenge mumwe anongotanga kungochema utongoona kuti pane zviri kumustresa otanga kutotaura nyaya dzezvakaitika kumashure. Mumwe anorova vanhu sanenge apinda mai manje apa mukuru kwandiri anotorawo vanhu to the extent yekutoti kana maweapons anobata mapanga anobata rugare chero hapana. Anenge achibatira ani mari weapons aya? Pane vakatomborohwa here nemaweapons aya? Kusanganisira ini nenhau yekuti masituations acho kana akatora zvinodhaka haachanyatsokufunga. Anenge achiti imimi makamuregererei munhu akadaro madi kumugadzirisa nomudzora kuti aiwa hautari namama uchidaro vati vanenge vachizvida zvekuti vari kurwara kusvika rini. Saka zvinhu zvakumukanganisa zvokusvika pakuti anopedzera kupopotera kana mama patinoti aiwa chinyarara
ndakatobayiwa nebanga panapa ndofunga muri kuona ibanga iri ndakabayiwa saka pane hondo isina kumbomira mushe masituations acho haana kunyatso kumira mushe haasi stable zvinhu zvacho zviri stressful zvekuti takada kuzviita going to line hatipedzi nhasi zvinhu zviri stressful vanhu havasi kurarama upenyu hwakanaka munhu ari kufamba ari free munhu achiswera akarara mumba haana chaanoita vanongokangogara kana magumbezi ndikati pinde mubedroom munoona hana kuwaridzwa zvinhu zvacho hazvisi in order zvinhu zvacho hazvina kurongeka kuti ine nditi ndinovabatsira basa kuti oi mama mari muende kunorapwa mari yemaspaisi haina chainondikwanira inini wacho ndiri kutozvitamburirawo ndichonawo zvinhu zvandinoda kunge ndichitorapwawo last week patatitori muchipatara tanga titori tese muchipatara saka upenyu hwacho hauna kunyatsokutimirira zvakanaka masaidzi ese. Mataura nyaya yekuti umwe munhu ari kutofamba hake ari free chii chamungade kutaura zvichida kune vanoita zvemutemo vanotonga vane masimba acho? Kune vanoona nezvemitemo hazvisi nyore kuti ndinge ndiri panapa ndichichema kana kuti nditore decision yekuti ndakudai asi zvinhu zvinenge zvabata ndinokumbirawo kuti dai zvaibvira dai zvaigonawo matoro nyaya iyi mamboinyatsoiongororawo nekuti pane vamwe vanhu vari kufamba zvavo munzvimbo mumigwagwa umo vachiita mhosva vachitemba nekuti vane mari imhosva here kunge uri murombo saka tinoti zvinonzi nyika inovakwa nevene vayo vanogoivaka sei kana vachinge vachitorwa vachidzvinyirwa munzvimbo tinokumbirawo rubatsiro kuti nyaya iyi kana ichinge ichiongororwa inyatsokuongororwa chaizvo chaizvo nekuti hazvingafadzi kuti munhu wofamba ari kwaari achirarama upenyu huri free mumwe munhu achisafa hazvina kuuraya hazvina kukanganisa upenyu hwake kana muchiona murume achita kuti handida kurarama hangu ndatsvimbe rume asi munhu ari mupenyu ko vana vaanawo vari kurarama upenyu hupi vanoda kuonekwawo kuti vari kurarama sei kana mwana handitoziva kuti akapedzera kugezeswa namai vake rini kana kumboonekwa kuti akapfekei rini zvichive zvinhu zvinobata kuti dai vanga kukwanisa kumonitawo vachinyatsokutarisa kuti nyaya iyi kuti yakafamba sei nechikonzero chekuti hazvina kunaka kunge takuona nyaya dzakufamba zvakadai so vanhu vazhinji vari kupikira mhosva dzavasingazivi vanhu vazhinji vari kusiva vachitambura nemamwe matambudziko vari kuramba vachisangana nawo nekuda kwekudzvinyirirwa nekuda kweuori nekuda kwekudzvinyirirwa nekuda kwekushayiwa mari nekuti kana uri murombo ndizvo zvinoreva here kuti hauchakwanise kunge upenyu hwako uchigadziriswawo kana kuti unge uchitongwawo zvinhu zvinenge zviri fair uwano mutongo wakaitawo sezvinoitawo vamwe vanonzi ava vatongerwa mhosva dzavo dzafamba zvakanaka. Mukutaura kwaita mhuri iyi vakumbirisa kuti zvichida munhu unokwanisa kupiwa mari yechiwoko muhomwe asi zvichizokanganisa upenyu hwevanhu. Nyaya yavo yakaenda kukoti haina kuburitsa zvinhu zvavakafara nazvo. Vari kukumbira rubatsiro rwekuti kunyange paine magweta anokwanisa kuendesa nyaya iyi mberi zvichida vanokwanisa kubatsirika asiwo vauyawo nekukupema zvakataurwa nevakuru kuti mbudzi kuzvarira pane vanhu huda kutandira imbwa. Chero patiinapo tinokwanisa kubatsirana nemhuri iyi. Munokwanisa kutibata panhamba dzedu dzeDestiny TV nokuda kwekuti zvizhinji zviri kudiwa kunyangwe kuchipatara. Tibatsirane nemhuri iyi vakwanise kuwana worarama. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.